Batsiri mnyongo zipoto rese ungarigona. Batsiri ndo ndo maskuli. Angagona rese zipoto ndi bihongo. Umire padota kuti mama uskwe. Ngarikwanisa kudziwa. Taisota. Kamburu panisi. Taisa buzida batikidzwa paya paya. Chibwanyekera kunogona ubika wasitagoti. Zipoto ira ukwanise. Chinjita kuchindisira upota kuchindisira kutambira unguta zoto kushandawo mumira za saizi kumumira watu tozobika mosa tokuti dhiwa mona tokuti dhiwa mona taisa dongore Hakuna vanhu huko. Kutonga nomona zibonde. Kutonga nomona bodi zibonde rakakura kudarika mbi. Rakakura kumudarika. Apo unonoka kuenda kushoti ndoita sei?